TV. Muri Zimbabwe ndadzoka zvekare ndakabata nyaya gore riri pachamhanywa zvinochikidzirana zvekudaro. A lot is going on, but regedza ndimonzwa panapa kuti ndiri kunzwa kune nyaya dziri kurongwa saka toda kunzwa kuti zviri kupera sei gore riri. Because ndakazvitarisa hazvisi kupera. Yes Mr. President, hello. Yes, how are you? I'm okay. Can you hear me loud and clear? Yes, loud and clear. Yes. Mapinda pachirongwa. Ndekati mapinda pachirongwa kana makundinzwa loud and clear zvoreva kuti mapinda pachirongwa. Okay. Yes. Saka tipakurirei toda kunzwa mutakunanzva nekuti zvinoitika muri Zimbabwe inoda kunzwa mutakunanzva kuti vedu saka vanyadzimba mutota nerimwe timu rese makatozokabira defeat here. What is the way forward? Saka ndatiki titangire ipapo nekuti vana Zimbabwe vada kunzwa kuti what is the way forward naye. Kuna defeat to talk about in actual fact Kulien. Yes. There is no defeat to talk about na Hezekiah. Yes. Nemakaya kuti mutaona kuti zuva racho wakabudisa army yese namapurisa yese. Yes. You see, even including the army commander kubuda pavanhu achitaura. This in here, zvinotaura nechimwe chapati. Chapati chinopratika chisingabatiki. Right. Tipirei chapati chacho. Kuti nyika yese izive kuti kune madhesi arongwa anenge matatu. Okay. Madhesi akanzwati 26, 27 and 28 plus 2026. Madhesi waya ndokureva kuti vanhu tachinja mavatire taimborara takatarisa kutivi zvinotapita manhele takuda kuti tiudze Hezekiah kuti utengako hatizi kuuya kustriti this time hatina zveweza naye timushiridziri hatidini hatitoda kumudza kuti vanhu vese vanosapota isu vese takaita maconsultation tikati musi wa 26, 27 and 28 kuga 2026 vanhu vese vanoita isivu stay away. Okay. Ndinoziva nenzari yokuti Hezekiah aone kuti basa riri munyika inonzi Zimbabwe haarigoni namapakereka, haangarigoni achita zvake zvaanoita zvokuti manikidza kuda kumbunyikidza kuti titendere TV3 inova draconian law isingavi yakatendwa ende pesa pairwa uno. Hatina kutaura zvana KB3 is tatevira one man one vote. Vanhu vaita klama kutozia things peaceful acquisition of land kuti rive navanhu veZimbabwe asingabhadhari architect motobhadharwa kuti naHezekiah asina mota dzavanhu dzinorwa matriti asina mambuya pesa nevendasi dzinodzinga matriti. Organization yedu kuzomisa zvesipeido ende ndifamba message atinoudza Hezekiah navamunanga kuti ngavazive kuti isu zvokumanikidzwa kudya nyama yenguruve yatisingazvini satingazvigoni ende hatizonyasani kuti tiryeure inokunyara TV3 haina unedza mujinga tinokimanikidzwa kuti tipinde mumuromo yaeevi hazvichiri chinhu chinorutsisa hati chinhu chakagamuchirwa akaeeakaitana yareva chete kumandi inobva kuna Hezekiah nekuda kwokugara kutomwa ichida kuvanhu. Handizvo zvatinoda isu tiri kuti Hezekiah kabhiti yako hatidi kana asingadi kudai muZimbabwe tamushanda oga sawasinenge amirira iwe navanhu vakuizwa muZimbabwe kuti unatoona kuti hauna zvaunogona hazvingaitizomunda unoti vanhu vakacha
tiwapatana kuita kusakura munda iwewe kuita zvenharo dzakoga tinokusiya uri wega mumunda uyu ende munda iwoyo unorara hapana tinobuda imomo nokuti mawidzi anenge akanyanya kuzara nyika yose hairi Hezekiah tapedza ichi tungani yavanhu inoveyavo neurongwa hwayo tichimupinda takadaro iye zvotarongeka ende Hezekiah chatakumudza kuti azive kuti macivil servants abatire moto uyu moto unoabatire servants kuti upinde painoi ende tinomapa mahectares for the 3 days davanenge vasakika wakanawavengi macivil servants ende Hezekiah chatomapota pane tambacho ndohwenera kutoti indopoenda itokuhota Hezekiah inotendere kuti kana atiti zvozovazoro vanhu vanomusapota ngatendere tipe macivil servants allowance atoda kuvapa for the 3 days tinotanga ne-2 days allowance tabvapo pane urongwa kuti mucivil servant ndoga oga azopora mari inogona kuti salary yake imbotanga iri minimum 1,000 hatina hedu zotsvagwa komabhadhetari constraints hatinatazira nhamba yamacivil servants ari munyika ino kuti mangani iye Hezekiah kuti atiudza ndevatinokumbira taindokumbira nekuti nomuyawa mari nokuda kuranganidza macivil servants aruma muromo anenzaro akutengere kuti tipe vana varamagari vana ava vapowe mari yambokumbira vamuromo hatina nzira yedu nenzati mafota kurisana manesi matitsa vese zonke munhu atanga atipuwa maallowance waari macivil servants minimum 1,000 ichisiyana nemagrades avo atipira takavarira tiri kuda kuiseka mani wavo tichivavarira kuti macivil servant tiwana 1,500 on the minimum on the maximum tiwana 3,000 and up to 3,500 depending on grade saka tinosiya ikuti tinamukomanda tinamukomanda munhu wendu azvisi kumuvereza maaa arikora tinomuape ngeanokomanda zvako zvokuti patere uchitaura kuti vanhu ngavataita kuti zvinoteaoa haasiyana zvekuti takutirikuita zvinokona nokuti uri paaakuenda unopinda naezekaya let people forget kuti uri civil servant musendi wevanhu commissioner police commissioner prison inokuzivitsai kuti aiwa inokudai uri vanhu vedu musasapota zvinhu zvisina manamatu muse akotai zvinhu zvinoita kuti munhu nomuchigutani nokuaita naezekana kuvatana wotachiti kuti vambanegrito Hezekiah tiona kuti uchakadawoga munyika kana zvina zvenge zvatinotaura izvona nadzimba kutota ndio nyaya iripo izvozvi urongwa huripo okay tine mavhenda evaya vanomhanya vachitamba torakonga kuti malangazoevataita 3 days tine marwemishikatika toda kuvapa maallowance aizvozvo tinotoakurongeka tinogera associations otipa manhamba akanyorwa pasi kana kuti zvotooneka sei vanoenda anokuna kana hama dzako vanaenda rubhedho kuna ndiye tv vanotorana manhamba vatinyorana zvinoota vosvika kwatiri ndovapa mari vanhu vamboryavo vagute matumbu aite nane ndivo urongwa huripo mukomakunendi saka tinoti ini emasocial media tezvotirambirwa kushandisa zbc yedu yatakaromba inovaya tinobhadhara mari izizo tatoitwa vana kunomainini hatatende kushandisa zbc yedu nokuda kwamaezekano
Tomo zanga ndo makuli endilana mbili TV na huyu. Ana huyu TK yeye. Ana huyu kama. Ndio utazambi sana. Nokuti namwe kibaya. Tabana nokuti nini. Mimi tawote tu. Zikaya wadini ya bantu. Akajaira vya zokuna kugula wingi. Ne vya zaida itaje zokuna na 2018. Nokuti nalo go ngepete. Ati zikona nalo ngalopa. Ati wili nalo ngalopa. No na sana no tunguka na mali. No ile sababu kwa kudonga huko. Ama kitu kwa vile kansa. Muna mamaga, muna makazi mtu, muna mahoji bike, muna zikate, muna zete. Asili mtu, kila na dini mtu kote zote kisa. Leo kutaweza kaze, hadi dini ya Allah. Kujua nake mtu, kuna kwa. Ndio mimi story. Antina sisi kukuza la nusu kunika nonzi zimbabwe. All right. Mr. President, before I let you go, I just want to ask you something. Mama mchitu zoni pa 3 days apane ma allowance amndo apa meno kana muchikwanisa kumboti nyaurira kuti ma allowance ikange iri mari pa 3 days izozo, because I've got a young brother who is a police guy. So that young brother of mine anoshanda is a civil servant, all right. Anotoshanda muhurumende yezika iyo akanenge akatooma musora chida. You know, those people they want to know kuti mari dzinenge dzakamira sei, you know. Ziripo hizo vya karomba hatawi sana nama. Kila kitu $100 ya kutipa toy, that's $100. Sasa zino takiwa ni aite sikiro mepamete tenao. Ende kirikutozo process sikiro kutozo sikiro. Ndio tutambona hivi kama utaanza prove diba wake. Tatizo ndio kiko kwa hivi. Lokuti na mali da kwa sababu da wewe na bora garika. Dango nyushi. Isha. Ne aprote wana itani kupanga na unonzi ndo msele na. Ndio anonzi anyoyo. Ndio anonzi hiyo kizaso. Unaona moto kwa dibushamba. Unaona msele da sana. Ndio ni dibude. Hata kuna wasi. Ndio kesi. Ndio but the thing that pretending to amagita with a power player. Tarmotica, yenda zungini, them in the nation, with the moon, if you guys not, so you go to Pacoran. Like, the guy about the window. Don't tell me how, but tell me to put on a cake. Don't go to Mono. And so I found them miners, I go to that. I told now his eye clown, no, not South Azan, and myself in a one. It's a little bit, it's a little bit, it's a very Nós podemos ter um medo, atichoka, utanyasa kutaka kutazama. Achipitani, bagamba galika, achitisoma, ndio não tukisi, kisema mtole bila hata. Ndio mtikisi, ndio tokisi. Free. Kinama, ndio toka, ndio mtole bila hata. Ndio ma ukwen, hizo ndio ilipina kuna hivi kasa magara sio kuti kune 10 million inabagona ya simba dokta chimshua nokuti akuna jele mukala munhu rinazokurya arina jele rizina bora kumwa akuna jele mukala munhu rinobomogeza akuna jele kasa inokata hizo wote kale inokupikira hizo kaya iwe kuti ukaita hizo only last not to go. I am just when it is that other members were not political like country. You know, go to Ghana. Go to Ghana to write it on my boat. I did not know moving yesterday. You know, in the color. So you will have only. Don't have a visa. You know what time we are soon in the all right, last question, Mr. President, before I let you go. So far, but you know, Zimbabweans they always want to know these things. Ndingabvunza were kuti so far pangange pane budget yemari like yekupa ma civil servant on those 3 days dzemataura. Budget kama chipa ma estimation
nekuda kuti hatina tikuziva nhamba tinge tatotudza nhamba natitaaiseunituzota tingatotirimuta ufone kuurombidzwa naHezekaya kana Hezekaya aramba ati pane mari iyoyo ndavaga kuti mishombo chaiyo chaiyo kana akwanisa kuti mari iyoyo iti minzi tamukunda tipinde ndoni airipo Hezekaya kana amusungai wazipinzawo kakabaoma atisi tazomupinza ndongomutambira maponi kuita checkmate anyaya inonzi jesiyai ndomaitira tinoita naHezekaya atizi kuzomunyama Hezekaya mwana wedu tinomuda Hezekaya zvinotazemagudo ndoda kuti angoziva ndisa chete una gudo unovemera mugotsi wakaita zviro itatozviti ndikokudhayo hakuna kokudhayo inokunda gudo kutanuka hakuna kunyeperwa iye uripo wakaitaona gudo apa hapana kunoka mugabora gudo Hezekaya magudo apa gudo nhasitiwe munhu anoidu Zimbabwe wese ndigudo guru ndiye wakaita basa guru rokutomutipisa timuchita kune nyika ine zvino uyo aripo uyu uyu wedu uyu gudo guru ende chine uchaita hasa mwanangu gudo guru unongoita zvakanaka-naka zvinotaurirwana zvakanaka-naka kuita munhu atisere gudo zvaangasakunokaa achioneka zvakanaka aite zvakachena teja unovhunza mwanangu Alright, thank you so much comrade Nyatsimba Mutota. Tatenda nezvamazivisa mhuri yeZimbabwe muzuva ranhasi. Ngatisangane muzvikamu zvinotevera. Ndasarasa muromo ndinondona nokuti unozoyapo kufambira tisori dzenyika unozozapo kufambira kana tinzwasona anoinzwa uchatsava pamini okufambira nokuti tidzapanga tikananda tapanduka takanga timbokira uyu Hezekaya nokuti unotonaHezekaya ine munhu ndinoti pataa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 Alright, thank you so much comrade Nyatsimba Mutota. Tichasangana pazvikamu zvinotevera. Ciao. Mhuri yeZimbabwe vane nzeve dzekunzwanzwa ina chekuwedzera zvangu. Comment section is open to every one of you. Munokwanisa kukomenda zvamunenge muchida kukomenda ipapapa. Kune vanenge vachida kupindawo pachivhitivhiti vane zvakawanda, vane something to share, vane a lot to say. Even kuna vamwe vanhu vanotanga kuti but I just want to comment on nyaya yanga ichitoitika iyoyo, ndoda kutotaura chaizvo, ndakatozarirwa. Please feel free to tune in. Munondibata tobva tagoseta order yacho.